Mayas Production. Thank you.
Baba,
أنا
Gentlemen, we are very happy to meet you. Asi muno ndapaya kuti mambo ndi mambo wehondo
mambo ni mambo runyararo kana mukaita zvinopikisana nesu muno isusu samambo zimunya ati uirani ini muno mumuna mati murikuona asi kati pamwe chete tichifamba tipo chete sababu kuti iko zvinezvi kana kicho brother une mburi yeye madare yonyese ndimi yose aiwa tokusapota zvakasimba atitika amen saka tosapota vanhu vanofamba zvakanaka asi kausa zvakanaka ati uirani tosama kazoona makore amapfuura amwe takarumisa nembwa ndekunga asi katere zvoti kutaura saka toda kuti tifambe zvakanaka nechechine ungane ine mutungamirirwa icho bhiraza nayo kafambe takadaro ine bhi takadaro kufanya diapera unyararo notenda ugare kune apostori amen ndinotenda amen tenda maita basa.